Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Zvakanaka vazukuru zvinowanika mukurarama izvozvo. Kuti urwere wagara uri panyika. Matambudziko futi agara ari panyika futi. Ungatizire kupi? Kana uri panyika unosangana nazvo chete. Mimi ndimaita zvakanaka kuuya vazukuru kuzobatsirwa. Munhu wagara matambudziko uramba uri pamba unobatsirika sei? Mimi vazukuru vanoenda urwere kai? Kurwara kuita edeo. Imwepo mukamweka kurekera kukumbuka kuti zvimwe zvitangwiranyi zvikukhala zvikuchitika kuti utenda ukubwera njoka ikubwera dzalasa pomwe. Mimi kugara kuzviona kuti inini izvozvi zviri kuitika zvikubva nekupi? Urwere chiuya kwamuri chete, nyoka futi ichiuya ichiruma futi. Akalumwa nenyoka kamwana. Khala ndikuyang'ana pamwepa napodi umwe basa dakhala kulasona njoka pamwepa. Ndichizviona ipapa hasi yeyu chete akalumwa nenyoka. Namba lasona njoka mani. Akalumwa nenyoka ndeupi? Ndakangonzwa kurumwa sanomboona chinhu chakandiruma. Shabona zukuru. Zvakanaka zukuru. Sopano pamukhala mufuna kuti mukhale muthandizika. Apazvo muri kuti mugare mubatsirike. Mukhani kufunikana pamwepa giviti akakhala tsudzula ndima timupe mutsudzuke mukhala mutsudzuka akakhala akuumirani ndima pamwepa palibe kwamupita dzukuru. Nauye ndoda giviti asunungure moyo wake. Nyenye inokufambira zvakanaka. Kana anga asingasunungura moyo wake zvinhu zvenyu hazvikufambire zvakanaka zukuru. Munyatsozidzwa zvakanaka. Giviti man. Gift ndiani? Ndini baba wacho. Ndiwe nzukuru. Ndiwe mzukuru? Ndizo sekuru. Ndofuna tuleweka nzukuru. Angatutoloweka. Muntu ukakhala kulewa weka panango ukhala kuthandizika bwinobwino. Bzinthu kukhala kuuma pale kuzauza kubire zinji bzinkhala bzichokera panoyepo. Sikuba anamboti tinoto mukhala uchita ngati bzinthu zokugadzira bzinthu zokugadzira. Anotoda kuti nini mandibatsire sekuru. Apa zviri kwauri wewe kuda kubatsirika kwako. Ndosaka naye akunoda kubatsirwa. Ufuna thandizira nzukuru. Anoda kubatsirwa mzukuru. Wana mankhwala yakuipa yandukhala ndikupeza pamwepa yakukhala yakusokoneza mbumba. Ndiri kuona pane mishonga yakaipa yakabata iwewe nenge ikutambudza muli. Nawe kuti adzukuru una wana wako iwepo. Vasiri vazukuru chete kusanganisira nevana vako. Sina kakhala ndikuyang'ana pamwepa kukhale nawana nsenji wepo anango adaferesere. Baba ndichizviona kwauri waone vana vakawanda vamwe vakafa. Wana udabalo ensena ngasi. Vana vese vakabereka vangani iwe mzukuru? Chiverenga vari pasi vanotosvika kuma 18. Adaferesere ngasi. Vakafa vangani? Namba zvekurasi handine mhuri yakawandisa. Kudamba kwata mambo chimba zvimwe zvokushekera kona. Wakambofambawo here uchizvinzwa kuti izvo zviri kubva nekupi? Handina kufamba sekuru. Chabona nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Iwe nzukuru udapita pasacho? Mzukuru wakapinda pagirazi here? Ndakapinda. Udapeza chani pasacho? Wakaona chii pagirazi?
Inini ndakaonawo picture ya Mudhara pagirazi. Nevamwewo vamwe vacho vanga vasingazonyatsi kubuda kuti ndinyatsoziva kuti ndiani, but ndakatoona kuti Mudhara ndakavaona. Akachita dano pamwe. Anzi angachita sei papa? Inini sekuru zvandakaona zvakatondichemedza because pane zvandakaona handizivi kuti ndozvidhoma here kana kuti zvitoshereketa nemwana wangu ndichitoona. Saka zvakandirwadza kana umwe wese handina kuvaudza asi nhasi ndokutozvitaura. Zvinkhala zvokupedzeka. Hanzi zvinowanika mukurarama muzukuru. Chokwadi sekuru. Anodzina kuti iwo Simba. Hanzi anoziva kuti iwo si ndiani. Ndiwe mucheche. Wachita chitsoka muzukuru pamwepo. Hanzi waita munyama ipapa muzukuru. Sina wetu tikukhala tikumalira pamwepo kuna yose kumweko tikukhala tikupitamba pomwe utenda ngati upitira wachatiita mwana umwe. Siyete umwene kakhala ndikumuyang'ana adabadwa bwinobwino wena potera adabadwa tiri. Hanzi muzukuru ndiri kuona nengi zvinhu zvaramba zvakakutera muzukuru ona zvichibva kuna Ethel zvichienda futi kuna LC. Asi Ethel akaberekwa zvakanaka zvazotanga akura handiti. Chokwadi. Yang'ana nsoro kukhala kukula manja akhala kumala mahamvu nyendo kukhala kumala mahamvu. Achitarisa nhasi uno musoro uri kukura maoko achipera power makumbo achipera power. Chokwadi. Angakhala lini bwino mwana asiya kukhala kuphatisiwa ntchito lakipa kukhala kuphatisiwa ntchito yofiti pamwepo. Hanzi mwana agare zvakanaka kuti anenge achibatiswa basa rakaipa kubatiswa basa rehuroyi. Imwepo akakhala lero masikati pale munkhala mukupeza ngati muna mwana ukakhala usiku chikwambo umwe. Hanzi kumasikati mune muchiona kunge mune mwana asi kana wa usiku chinenge chachikwambo. Si ntchito lakuphatisiwa napoti ntchito labwino umwe. Hanzi nokuti basa rakubatiswa ibasa risina kunaka. Tingalero lini nkhani zinji pamwepa nkhani panayepo kiviti. Hanzi apa titaona nyaya dzakawanda. Ngakubone kiviti umwe. Hanzi mushonga uwo wakautora kupi give it. Matombo yandakapiwa nombotora uri mushonga. Matombo yandakatopiwa nemupanetidzo wakanzi fuchirai pamba penyu. Nzukuru. Zvekuti handina chandakaonawo kusvira kwandakaita matombo yacho. Nzukuru. Hanzi muzukuru. Uripeze ni vanhu. Hanzi unyesondiona nini? Ndikukuona izvo. Bwino. Mushe. Ukandikhala kundipeza ndichita ngati wapesi. Hanzi gawo chindiona nonge ndiwo manga. Hazvisiri Chitola ndikhala ndikupata ni pano nambona ntchito kusenzeka. Hanzi basa randinobata inini halisi basa rekutamba nalo. Wakafuna ndikulakeze basi. Hanzi gawo lati ndokulatidza chete. Nampoto kuti ndimbakhala ndikumalira pakuza vantu kuti ndipano ndimbazvichita lini ndifuna kuti ndiyambire panowepo ndikulakize. Hanzi handifana ngotaura chete ngoti hanzi sekuru ndo zvavanoita saka apa sekuru vanoda kuti vazvitangire paule unyatsozvona kuti vanozviita zvishuwa. sekuru ndikupanza nokuti munhu wandakasangana naye achachindipa zvinhu takatosangana mumashoko kati inini musha wangu uda kutsigirira akanditi uda kutsigirira musha yese ndikati kwete kwandigera ndokwandiri kuda akati ndinouya kumanhero abva uya kuti munoita so imwewo mishonga yekubasa aiwa handingaramba ndiri pabasa ndinonga ndakagara kubasa kwe32 years ndiri kubasa kuchipurisa asi handina kubuda nenyembe ndakangobudawo asi mafuta yandaingozora singazivi kuti pamwe vabereki vakanditemererawo mishonga yayo ndichiri mudiki here asina handisinawo noizi nemunhu pabasa kusvika ndikudze vana vangu handina chimwe chandakabata we kunze kwematombo yayo ndakangoti arega nditsigirira mushakuda vamwe vanhu achanditeera kubva kwandaita kudzimba diki dziya mumwe achanditeera ndisikuziva kuti yaiti ndinomuka here nini Hanzi zvakanaka muzukuru. ukali polisi yayo Hanzi wangoripurisa. hongu ikora tingamukwala sorda Hanzi ndopa watora mushonga weraki. ndaitopiwa navabereki kuti unozorawo kuti munhu wese akufarire pabasa ukuzorawo mafuta ndakuenda kubasa ndopfeka uniform ndozorawo mafuta ndakuendawo kubasa azoshowa ndakaita 32 years hapana munhu wandakaita naye noise kana kuita mhosva handina kusvika ndapapemjera chagona nzukuru Hanzi zvakanaka muzukuru. pana dzina landopeza takatarira kupa Hanzi pane sani ndiri kuona kunzi katarira upi? anonzi ani katarira kupona katarira Hanzi ukatarira ndekupi ukatarira? katarira kune hanzvadzi yangu nomukwala chiyani wadatengawo Hanzi mushonga wewe wakatora.
kuna hanzvadzi yangu handina kutora mushonga asi kunotora nehanzvadzi yangu anonzi Roda mwana wakumberi. Mushonga makatora ukatarira mushonga wei? Ukatarira handina nambotora mushonga ukatarira upenyu hwangu wese nditorina kuti nditoziva ukatarira sisi wangu wacho ukatarira ndowakatouya kuvafuya kana mhuri yangu inotoziva pamba pavo sisiwo asi anambobata mushonga ukatarira. Ai zvakanaka muzukuru. Mukara ndatingakwana. Mushonga ukatora kupi? Mushonga upi manja? Nokuti ndatini mushonga. Mukara ndikudai nepano yakumenya chipikiri kako. Sio ndatingakwana. Mushonga ndikutaura inini ukuroverera chipikiri. Ukapiripiri. Ngoma racho ndotomuza antonzi Creve. Anovaka. Ndiakanditi aiwa uchida kudzivirira musha wako. Ari kupi? Aripo ukapiripiri. Ai zvakanaka muzukuru. Mangwara yada kupasira iwepo nambode kuti mangwara yakuipa yamweyo. Ani mushonga wakakupa iwewe usi mushonga kuti pamwe wakaipa. Yakari mangwara yabwino. Ongoti mushonga wakanaka. Kumenya menyadi. Akurowa norowadi shuwa. Menyadi chipikiri. Anorowadi chipikiri. Sisi timbafunikana tukakhala kutenga mangwara yamweyo mbafunikana ndiwepo ulifiti mbokongo. Nambode utenga mangwara iwepo ulidumfiti. Hanzi mushonga unodatora iwe uchitozati uri muroyi. Aufana tora mushonga uchizati handisi muroyi. Mbapatirira lino pamwepo. Andazvibatirire ipapo. Yangana tsopanopa kusimoneza mbumbo. Achitarisa nhasuno zvakutambudza muri. Dziri kunayo panzukuru. Zviri kwauri iwewe muzukuru. Ukakhala uthandizika zvakare zvakumaramara, ukakhala kuti mumwe mukhale muna utenda mukhala basi. Hanzi wakada kubatsirika kuti zvigare zvapera zviri kwauri kana kuti musha zvirege kupera zviri kwauri. Aiwa zvingazvipere sekuru. Kuinini ndaenda kupa ndindakura komuri yandikubereka mhuri yawo iwe sara ichishupika indafa vachazozwana kuti ukara ufuna thandizika zvikare zvakumaramara. Hanzi uda kubatsirika here kuti zvigare zvapera. Ndo zvandiri kuda izvo sekuru. Kanamo mba. Ari kanamo ndiani? Mudzimai wangu mukuru. Nkhani yofite ndikuzo. Hanzi pane nhau yeuroya ndiri kuona ipapa. Nkhani zimwe zinongazirwe lini nzukuru. Hanzi nhau idzodzo handingazitaura hangu. Sina we nkhani zamakwatamira. Nekuti handisini nhau dzamafambira. Ndifuna ndirewe nkhani zamakwatamira imwepo. Ndati nditaure nhau dzamafambira imimi. Tsopanopa makwetano dzokuvhara. Hanzi hapana waine zvekupfeka here? Wakaine zvekupfeka? Una nkhani yofuna kulera? Hanzi unenyaya yoda kutaura here? Wana achida kutaura kuti pataenda pagirazi iye kana mwacho ndakamuona. Neanosiyirana neava vandinawo munhu ndakavaona pagirazi namai uri muroora wangu naasekuru vake naambuya vake nababa wangu inini naamai vangu nainini asi umwe mukadzi anga akatariswa kwati nakunyatsa kumuziva kuti ndiani iye asi ava vasikana vamukutaura ndakatovaona vachitotaura nezita kuti ikoko kwavo kugara ndokuri kudyiwa penjeni yavo Chakuino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Rudo mbani. Hanzi Rudo ndiani? Rudo mwana weikwa pandogara kwacho asi mwana wangu ini mwana wandakangoona achiri chidiki chichienda kuchikoro ikoko handina mwana. Chakuino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Ndokakhala ndikudyiwayo. Wakunzi kudyiwa? Ndokanzi ndiri kudyiwa asi ndiri kuchengetewa. Umweya kunoenda kuyoenda kuyoewa. Sekuru. Rekainditaure muno mune vana. Asi ndikada kutaura zvimwe zvokuti ndibude pakati pemusha wangu inini pane chikonzero. Handimanza here sekuru. Saka handizvo zvemuzukuru. Asi zvinhu zvacho zvakawanda handingazvitauri. Chakuino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Mukhala uthandizika nzukuru. Hanzi unobatsirika muzukuru. Pamwepo indi pano ndakhala ndikupfatsa iwepo kulewa chadidi kuchita zvinhu zvenga. Hanzi nasekuru inini ndafara nokuti iwewe kutaura chokwadi hausi kutaura zvinhu zvekunzvenga. Ndochokwadi chose. Zvokuvhara zvinomurokweresa zvopanopekwera. Hanzi zvokupfeka zvamakaenda zvacho zviri kupinga zviuye. Zeze na mambo ya eu. Zeze na mambo. Zeze na mambo ya eu. Zeze na mambo.
Ati mafurano ni bara cheneka garaundije. Ati mafurano ni bara cheneka garaundije. Ati kana ndikapa kuwara ngurino neza garaundije. Cheneka garaiwe. Garaundije. Ati mafurano ni bara cheneka garaundije. Kana ndikapa kuwara Handiyo mzukuru seo chita miedzo kuita zvinhu zvakadai so. Ndakakhala ndikuyang'ana pamwepo zvakuvhara zvinango zvakhala zvasalira kungaza. Ndakagara ndichitarisa kudai so hembe dzimwe dzekupfeka hadzina kuuya apa. Zarambirwa kumukadzi wangu mukuru wacho kanhamo wacho. Saka mwana ndaida kuenda ndiri but akaramba.
azimaya yang'ana tsopano pa zvinango dziri pekwera taisaone pali zvimwe zvaunakuya nezvese zvimwe zvasara kumba si nambodi riri nkhani imwe yekumalira pamwepo akuti kuti nhau iyo ikuperera papa ka ndichichosa zvimwezvi zvakwera zvimwezvi tikufuna tipite kumweko tipite tikazvichosa ndichibvisa izvozvi zvauya da kuti tisimuke tiende kumba kwako tinobvisa zvasara ndofuna kuti ndikakhala ndikuthandiza mbumba pamwe pale bvenseni ndithandize zvikhale zvakumalamala ndinenge ndichida kuti ndikabatsira mhuri zvinhu zvese zvigare matambudziko ese agara apera pagare pasisina nambodi mawo dzakhala kukwatama pomwe kuti zvimwezvi zviribe kumalamala nambodi zvimwe kwete kuti mangwana uzofamba futi uchiti izvi hazvina kupera ndikhala ndakuthandiza chiyani ndinenge ndakubatsira chii ndikhala palibe panenge pasina chandakubatsira pamwepo pakufunika ndikakhala ndachosa zvimwezvi tipite pomwe kumuyi kwako patipite tikazvichosa pomwe zvinango zvakhala zvakusalira zvimwezvi ipapa zviri kudikana kuti takabvisa izvozvi zvauya tiende kumba kwako tinobvisa zvasara ndekuti dambudziko rapera kupanza sekuru nkhani imwe nambodi tidzafunikana kuti mawa ikufunikana lero nyaya iyoyo haisi kudikana kuti mangwana ikudikana kuti nhasi tichipedza kubvisa toenda kumba kwako akanaka sekuru kuti manzokolo tibvise zvese nhasi kuthandizika kuli kuna iwepo kubatsirika kuri kwauri iwewe wakhala ufuna tipite kumwe kwako zviri kunaipo wakhala ufuna nini ndipite nimpita lini si mavhoto yakupedza iwepo yakupedza lini kana uchida kuti tiende kumba kwako ndiwe kana usingade aiwa tinongoperera panapa aiwa ndosandiri kudai sesekuru ende kumusha ikanyimba basi imba chimbo 1 chaunofarira ikanyimba pomwe Namapanga muchuno iwe ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga muchuno ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga wanyanya ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga muchuno iwe ndiwe wanjenda gari ndiwe aiti jibeza bwana uchiona zvakanaka ere masaka bwana ikani nyimbo pomwe namapanga wanyanya ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga muchuno ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga muchuno iwe ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga muchuno iwe ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga wanyanya ndiwe wanjenda gari ndiwe namapanga handi muchiona zvakanaka ere pinza kwachida chete muti kupeza kumwe point yachene mukuiona mushe ere yakhala yapita kalasa munthu imponya lini mwe yakasimuka ichinobaya munhu aiponye kotsa kupitiratu nkhani zafuna zimene atopindiratu padambudziko rerufu ipapo ndingati zvokuvala zvichoko kunze bvisai zvekupfeka zvibude kunze njira dzemsango dzinoyambusa njira dzemsango dzinoyambusa njira dzemsango dzinoyambusa njira dzemsango dzinoyambusa njira dzemsango dzinemanenge njira dzemsango dzinemanenge njira dzemsango andanisa kunzi last ndiani ndiwe panzokolo ani ndiyo mzukuru shabuna nzukulu nambuti kukhala nachakuntima ntima ungakhale ukutsudzuka pamwe pani kuthandiza zvinkhala zvinaa hanzi zvakanaka mzukuru usagara nechekumoyo hanzi naseru ndinokubatsira ndinogara zvapera wanzwa ndakakhala ndachosa bvensenebvi mbumba yako yensene inkhala mburuno kweno hanzi kana ndabvisa zvese izvi mhuri yako ichagarawo zvakanaka kuva mweno wakatsodza zvakanaka ate umwe unzakhala kumusuwa umwe anzakhala mwana kuno kweno hanzi etewo ungazomushaya achazogara mwana akanaka shabuna nzukulu hanzi zvakanaka si mzukuru ndakakhala ndachosa bvensene zvinkhala zvikuchitisa pankakhala palibe ndakakhala ndikumbasira mankhwala nkhala kakupata mbochetu hanzi ndakabvisa zvese pagara pasisina kana seru vakamupa mushonga unonyatsoshanda simwepe kuchipitali na kuchipitali mudapita kamwepo zvikhala zvikangira hanzi mimi kuchipatara makaenda asi zvichiramba ka shabona nzukulu zvingakhale zvikumalalini kuchipitali sinzvafiti hanzi zvakanaka mzukuru hazvingapere kuchipatara nokuti ndezveuroyi shabona nzukulu hanzi zvakanaka iwe zukuru
mankhwala ninkhala ndikupasirane ndikakhala tapita kumuyi ndikakhala ndamaliza kuchosa zvimwezvi zvakhala zvasalira zvimwezvi ndikazvichosa kudza kupasirane mankhwala bwino sei pamwepa ndikakhala ndakupasirane mankhwala yankhala kumara mhamvu hanzi mishonga ndinokupai kana ndapedza kubvisa zviri uko nokuti apa ndakakupai mishonga unopera pawa nokuti haisazopera kubviswa chabwena zikuru zvakanaka iva zikuru panopa ndipasira ndoda mutsudzuko wembure panja mumbita nangu ndatendeza handi hapani zvino nengi musununguke mende yupanzi apo mufana kupinda vamwe vabatsirwe Yeah.